ndakanzwa kuti pana pastor ari kundi challenge inini ari kutaura kuti zoni ari kuda toda nezvangu pana client channel yake inonyepa. Challenge accepted. Number 1 ida kutogara ndakuonesa iwewe neupastor hwako kuti you are a charlatan. Hakuna pastor kana kuti munhu wamufundisi anoita chipastor achinhingirikina ari associated neZANU-PF. Hakuna zvakadaro. Tanga waita pastor for Jesus. Wombomira zo pastor for ED zvaunongochitiitira izvi. That's nonsense. Muri funny stereki imi makumane mimi. Chetakato kunyarara tiku ningina bantu kunoona zvanyanya. Munofamba mchati hapana mimi amusi neutral. Amusi chinji. Andisi neutral ndine favor. Ende nini taura kuti ZANU-PF anditoide pasi nayo kana usingatondide getaway rwa pasi. Ko andisi pakunyengerera kani. Because I don't know why makuita bitterness yenyu murune. Anyone can open a channel. Vurai muite muterwe nevanhu vanoterana nezvamunoda izvozvo. But mukatona tiri panapa takadai soka, this is the people's movement, to be very honest with you. Because isusu zvinhu zvedu ndezvevanhu, hazvisi zvedu isusu. Ndoza munoti vanhu vari kuti follow because of what we believe. Now makuda kuya muda kuti chuna brain hanzi ayewa kuti tikuigirei maguest. You know, it's a funny thing. Ndakanzwa chitaura one of the best DJs, you know, achiudzwa kunzi iyo shamwari kuti tikuigirei maguest panapa iwo ana Tatenda Mavetera nanani itanga waita neutral. What is Tatenda Mavetera? Ngavagare vari ikoko. Those people, they've got nothing to offer in the country. Wozota chicha vanouya vachioffer, chicha vanouya vakataura chine musoro pamanhingirikini pacho pamune muchitaura pamachannel ipapo kuti hanzi tangai maita neutral. Ndiri seni inini hangu ndakazvimirira handisi neutral ende ndine favor. Ndo zvanditori inini ndakazvimirira ndine favor because tinotaura kuti nhingirikini hatide wakutotudza kuti aiwa itai neutral. Titaure kuti accommodate vanhu veZANU-PF. Chicha tinoswera tichinyengerera pane political party yenyu yechinherera iyo political party yakasopera basa kudhara. What's so special about that political party? Atidi nei aiwa kune vamwe vanhu vakashandiswa mahara panguva yenhingirikini yemacampaigns nana nhingirikini nana Chamisa. So vafane vavo they are so frustrated pachi. There is no prize for struggle. There is no prize in the struggle. Hakuna. Bvunza vanhu vakaenda kufest chimurenga kuti vakapuwa mari. So imimi guys makazvitarisa mukutotarisa so muchitodzwa nyaya muri kubelieve kuti maybe Chamisa akaita profit out of that project. RetribuC. EP project yakaitwa ipapo. You think everything is just kungoti munhu anofana kungowana achingodya. Vanhu vari kungoya vakawanda nenhingirikini nezvechipastors. These guys, they are not pastors. MaCIO vakawanda but unongoda kuzochinetswa kana nemukadzi nechinchi kunzi munoita nezvei naye baba. So these guys avabvumidzwe kuti vanhingirikini vazikanwa kuti vanoita nezvei. Hakuna kana hama yake 1 inoziva kuti munhu anenge akarekrutwa kuti achiCIO. Ndo zvavatori. Anotirenwa vachidzvanywa vachiudzwa kuti musatombonhingirikini izvozvo. Navo vauda kuuya manje vauda kuti konesa brain. Inanditerere ndakazvimirira ndini kulendo wacho. Inini ndine munhu wacho. Ko mungandiita seko. Handide ZANU-PF. Handiterere zvokutaura zvekupenga. Uya anytime namba dzangu dziri open dziri popular. Unongotora namba dzangu otouya. Ina handisi munhu kuti unomboita kuti tomboronga tombotanga tafonderana kunhingirikini. Chingondipinzira ka1 ndokukonnecta live panapa tonyatsopedzerana vanhu vachinzwa. Taura kuti chiko kutodzoka kuBhayibheri kuti ndori wondiratidza iwe kuti iwe zvauri kutaura zvoti uri man of God akadedzwa naMwari uchizvita pastor for ED. Unorwara iwe. Koma pastors for Jesus wacho munozoita pastor for Jesus rini ko naye iwe shamwari. Vana pana zikule ndiye amsi neutral. Amsi andisi neutral anditoide nhingirikini yacho inini ZANU-PF. Ndini one munhu asingade ZANU inini ndakatoti gare tozitanga. Hapana ende go and check all the channels. Enda imotaza eni machannel kuti ndiana katanga nekuti pasi nayo ndini anditerereni inditore ndururani nditoboila musoro nditore zvangu zvitondinetsa ende ndakatofa kudhara kuna umwe anditoti wewe uchazonzwa iso uchazouraiwa navo. Ndo zvandenge nditotsvaga izvozvo zvacho ndo zvandenge nditoda anditerere ndiri ndururani. Pana chamunombotitaurira imi. Pana, there is nothing to offer. Kana mimi vanhu vacho mukuzvita vanhu veZANU-PF kana mune something chamakapuwa nayo namba dzangu dzino handipinzire uya utestify ZANU-PF yakanditira zvakati ndikubvunze mubvunzo ipapo tipedzerane. Atidi zvinhu zvekuswera tichita zvekunyeberana. In this era tine vanhu vekuti youth yekuti muri kunhingirikina yoswera ichita kunogwadama mapolitician. In this era Kwenzi youth iri kugwadama politician kuti vawane mabasa vawane chinchi unonyengerera kuti president vakazonda come on now aone mabasa through ma president man chichakadaro ichocho nyika ngaive nyika yakarongeka ora iko kana usingamfarire president wakutosvika umudza kuti iwe ndara ndikufarirewo
wototi saka unofane nzara, wotonzi ukasadaro ukasatomufarira unofane nzara. There is no such a thing. Atizvidi, atitomboteerere zvakadaro izvozvo. Iwo saka unofunga kuti wakazvitarisa iwo nekachechi kako kounako ikako, wotofunga kuti maybe uchitokangoti tarisa wongoti pima kana kuti pima zera, kuti pima age, wofunga kuti ende munotonyeberana. Mukutonyeberana ikoko kuti uchechi twenyu. Woti pima age woti akampanaka ka. Ngori kampanaka wondienzanisana neyouth yekuchechi kwako. Unofungidzira kuti vaunongochitorera chegumi ndikauchechi kwako ndobhadhira chegumi ri. Wofunga kuti inini ndotokupa mari yechegumi kunodya nemukadzi wako. Unotonyebawo zvako. Munenge muchitonyeberana chaizvo. Because inini kuteerera ndoko ndisingambofe ndakaita. Ndine nungo dzekuteerera, ndine nungo dzekunzwisisa. Ndakaoma musoro wangu unotobhoila. Chatonzwisise zvisina nebasa rese. Dai mazodai so, dai mazi mashanda zvakanaka, tokuigirai magesti, tokuigirai machinchi, tozokudai dai. Munenge muchingofungidzana zvekungodya chete. Ndiani ndiudze kana akashanda naye zvakanaka, akaita neutral wacho, akaita zvinhu zvakanaka. Those guys journalists mamwesa vari poor, broke. I don't know kuti to explain tichiti kudi. Nasa angobuda achitaura kuti zoni no but apa ngatingointerviewa munhu. Something chinoitwa everywhere, chinoitwa pasi rese rezuva. Vari kusungwa namutlanga vana voenda vachinosungwa. Nhasi uyo achitaura kuti itai neutral munenge muchiningira neZANU-PF. Mika. Neupasta hwenyuwo kwamakazviitira. Chitosiyai iti zita rikutoti pasta chitongotei mukoronyera. Kana ngonzi Mr something zvapera. Azvina unakana chonombobva kuti kuda kuhwanda nezita reupasta. Inini I'm open anytime. Ndikutota mutegei muudze kuti kulenda chazopindura nenharo mfanhawo yaudzokera. Go and tell him. And don't listen. Handitoteerere, handinzwisise, handife futi ndakaita neutral. Because handisi kubhara, handisi mukawadi. Inini ndakazvimbakatontarisa handisi. Imi ndasiya nevamwono kuti munozonzi ningi ari kuzotsvaga kafevha, ada kuzoitirwa chakati, ada kuzoti inini handitoide ndini one munhu. Chii chamunotitaurira chamunotiudza imini? Chekutonzi nini matondiudza ndikakuteererai, ndikatonzi naye chitaura nevanhu. Chii chacho? Urovha huri kuitika musi kuona, hamuna kana tsitsi. Izvozvo upasta zvamunosoda muchitotiudza izvozvo makatozoita career ka. Mukutotiudza kuti ndezvaMwari anopinza denga. Makatoita career. Makazoendera kuchikoro. Makandozvigraduatera, makutotsvaga ari mabasa. Mauda kuya munoenzanisa. Handivharwe neBhaibheri kana ndoteerera zvakadaro. Handidi, because imwe dambudziko remakatoita kudhara makatora time muchinyebera vanhu neBhaibheri muchivaudza kuti effect ndime vanhu vari kutofanira kutoroveka futi imimi. Patotanga chimwe chimurenga chendingi toda kurova zvezvimapasta. Mapasta ese ainyeba kuti ngatinamatirei kuti nhikirikini ZANU-PF ibve inobva nemunamato. Ndime vanhu vatoda kurova imimi. Because makabhitireya vanhu. Makanyebera vanhu kuti ngatinamate. Muchinyatsoziva kuti muri mafake pasta zvenyu bva matanga kuti ngatinamatirei inobva nemunamato. Vanhu ndobva varelaxa vakafunga kuti ayo vanhu zvavanamata ichabviswa nemunamato. Nhasi ichingoripo nhasi ringotonga muchingoziva kuti ichobviswa nemunamato. Zvinoita muchinyebera vanhu muchitsanyai bvisai chegumi muchidya muchidya nerweseri muchipusisa vanhu. Look where we are now. Look where we are. Tiri papi senyika izvezvo? Tiri papi? Because of upasta hwenyu hwechinherera iwo. Upasta hwechirovha hwechinzara iwowo. Enda munotsvaga mabasa nungo dzisina kana nebasa rese. Fungidzira kuti ndikuteerera izvo munenge muchitaura. Muzonikirina. Ndozvandataura kuti wakatonditarisa wondikombera nezvimwe zvapanda zvokuti zvinenge zvakaungana zvichiteerera kuchechi kwako. Ina nditeerere ndakatosvika kuchechi kwako ndiwo ungatondipa chegumi chacho iwo. Tinotoishare mari yacho iwo unenge watonikirina chegumi. Ndotype yemunhu uri kutotanga kutochallenja. Handiteerere. Makore ese muchinamatirei nhikirikini ZANU-PF inozobva nemunamato hamusati jairire inobva nezvibhagera bhozi yakapinda ichiputitsa vanhu, yakapinda ichirovana nevanhu. Zvese zvamunototsora muchitoziva munozodai so, makazodai akomana munozonikirikina, zvimwe zvacho munozosungwa. Hatipunduke izvo hameno, handiti mapurisa ndobasa ravo here, ngavabate vachisunga vanenge vatobata ipapo. Chero kana makatosangana neni ndine mhosva batai futi, fuck off. Hatiteerere bhozi titori mustruggle kudhara ihondo iyi. Onza vafana vari frustrated, vakashandiswa mahara, havana chavakawana, maida kuti vapuwe chi. This is struggle, ndozvizvinzi vanoda. Iwe endozisiya wasaina, baba namai musaticheme kana ndafa nehondo. Ndini ndakazvida kusunungura nyika. Iwe unofunga kuti vanhu vakawanda vakaenda kuhondo vakawana chi?
but nhasi tine freedom of zvese izvo freedom totoiwana zveginya zvikutombota zvekutomboudzwa zvezve tototaura zvatada ifreedom yeginya iwo zvakatorwirwa. Musoro ndakaseka zvichinzi ndangagwabira chitaiwa vanhu vese mamedia musapote muchitaura zvinhu zvakadai ndakati terere zvakutotaura mudharewo because you are the person akatobuda achipinda mupawa akati kuti vanhu tangai manhingirina taurai freedom of expression taakutoishandisa freedom of expression wakatotaureyo ukatoti bowa tototaura kuti zvakadhakwa zvokutaura onakana zvokutaura zvine musoro ko zvine basa rehandozi ndiwo nongokatanga kuzvipasisa ungazoti rivheza totoda vanhu vane integrity futi pamberi pava zvakatoti hatitonzwisise wozototi mutotumwa zvako uri kapasta uri bhaibheri kutoya mune zvakanaka baba kana muchida kutoya kwatiri munotofanira kutoya makakoka futi muchitoti baya nekumashure kwayo ndo language yatingatoteerera kuti language yemubhaibheri yamuda kutoti tishandisire hatizwisise hatitombonzwisise zvitone mutotivengera nyaya yekutoti ninginayo mutozoti mukutoenda kune vanhu vakadhakwa brain mukademo muri mazidofa pana mimi ndo zvatitori izvozvo handinzwisise ndai munomuudza zvenyu tichipasta chako choda kuita ichi watoitira pana munhu asiriye. Anyway, muri Zimbabwe ndisandapedza nguva kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako obva wavhurwa FNB business account pane vanonzi vemukoma owen ve-education research ndo vega vanozvigona vanoregister macompany vokuvhurira FNB business account. Contact him on the numbers that are showing on the screen. You know mazuva ano kuti uwane tender uwane chinchi unongona ngori kutadziswa because hauna work permit or study permit pari kungodiwa valid passport chete vobva vakuvhurira. Namba ndidzodzi dzindaisa pascreen, price yavari kuchaja handisi kuzotaura because zvakachipa munozovafonera vakatadza kurara, so garai mavabata munoitirwa ipapapa tozoya mangwana taakutaurawo zvimwe wane kambani yako registered taakutaurana kuti mukana iri kuitwa nevamwe ndeipi vamwe zvigananda vari kuzvigona sei vamwe vari kupuwa unongoziva kuti vamwe vari kupuwa masubcontract chacho munongona mapavement miti ingochekerwa makampani zvikoro zviri kuitwa zvakasiyana madhiri ese mabasa emaoko chero uri guard unopedzera wane kambani yako iri registered watone security company but kana uchingowa register bata mukoma owen zvinokuitira